aya musikana inondishota zvekuti maniwe Memiki. Kuchi. Soro. Tuenda kwa doctor. Tuenda kwa doctor. Simbaya ndiye kwa doctor. Mamwe ere mvura. Ma test pads angu asitomboda kana mvura da zvinhu zvekutapi zvekuti tapiri tapiri mbicha. Kundunza panoongorwa zvimuromo zvibereko here mana ndatarunduzwa musorere pano pekuronga mura baiwa singo chitaurisa zvorwa haro uri murwere pana pano pano ndabvunza kuongorwa muromo zvibereko here ngacho ngitambopinda mukati tinzwe tara nyaya yakusha unonzire ko nyaya yeuri kurwara iwewe nange makadi zvenyu makadi imiwe ndudzi yomuruma akasvika kudai pano ndunza pana apa pachipatara chechinyudi cheche murumo zvibereko nechekuronga mhuri ini ndataura ndikunzwa musoro ini hatiri zvokupedzerwa nguva vaudzeiaubatsirwe vataure kazvinoitwaukuudza panoti panoitwa zvokuonekwa miromo yezvibereko nekuronga mhuri actually baba vari right wana izvonyu pekugara tikubatsirei right isu sepopulation services zimbabwe clinics tinotaura neministry of health and child care tinorapa vadiki nevakuru tinoita macontraceptive methods kusanganisira mapermanent methods ana vasectomy yaana baba tubal ligation yaana amai asi tinorapa zvakare zvirwere zvese kuburikidza nemusoro uyo wakuunza ipano zuva ranhasi tinogashira swipe mobile money kana medical aid ndisingazive kuti zuva ranhasi makasununguka kushandisa ipi yacho ndoda kubhadhara ne medical aid naimofu muda kubharabhadza iko chamuda kubharabhadza shandisai mobile money ndoti nyika yese ifambe ichiziva kuti ndine makore manganira oma musatye zvenyu information yenyu nesu pano yakachengetedzeka hapana baba inomboiabut iwewo wacho unongochitoziva kuti ndine makore mangana ndisikuda zvokubharabhadziwa bisa bhadhara nefono musatye zvenyu zvakachengetedzeka rega ndingoshandisa foni yacho tikasike kubva pano niti gagagasha musoro wangurubadoka wandikandiro data nai WhatsApp yangu isakamira. Zvamani painformation yenyu ndaikumbira panguva ino mombowana chigaro pamabhenja nesano yacho kutorai kuti akubatsirei. Mama, chokumbera kuti muye zvenyu kuti uongorore. Doctor, hapana hatisikana kutomborwara kana kawani. Iva baba vava ndiitoo zvinotiwo nevamwe varumo zvekunditisoo romantiki. Chifambise kashatiende zvaka. Kochi futi. Ndibohwa. Chii? Panapa wapaziya sei panapa? Wakapaziya sei? Haungouya ungonanga straight pagedhi wapinda hauna kana kurasika wangouya pano. Chii atitaure tiri kumota kutotaura kutaura tiri kumota kuita sei kushedzereiko? Wouya nani pano? Pano? Chouya sei kuwa ndiwapora kawa kutaurisa? Ye kanda zvine basa rechiko ndamburwara here? Wambondibata mabatiro wangu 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 wang